abo andisibo yo video bata agogo musenguje utata ujisame kumasawa kumawenzi abo bo totenda iwonya kubereka jiwo vakandiudza panyika vamwe vakabviswa vachirememba mama aiva ndinotenda amai vangu amai vangu amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine amai vangu amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine handikanganwe kutenda mama nepavanogona waingozama wakateesirwa isu tiri wanoko wachinochanda techisara nagogo wavengi waitoda tigodya noko mwari vakazviramba vari kudenga ikoko wakashengerera mama wakashengerera amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine ndichatombozama kuvhara pakashama kuti amai wasafunge zvakadzama waitotadza kurara wachipinda pakaoma wachishowera dai nendararama basa rawakabata ihombe yakatobva mukurerwa nzombe iko zvino wakutonditi muhombe changosara kutotambidzwa mukombe amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine handikanganwe kutenda mama nepavanogona waingozama wakateesirwa isu tiri wanoko wachinochanda techisara nagogo wavengi waitoda tigodya noko mwari vakazviramba vari kudenga ikoko wakashengerera mama wakashengerera amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine amai vangu ndini zvese zvangu amai vangu ndochaya kuti ndokutenda ine ndichatombozama kuvhara pakashama kuti amai wasafunge zvakadzama waitotadza kurara wachipinda pakaoma wachishowera dai nendararama basa rawakabata ihombe yakatobva mukurerwa nzombe iko zvino wakutonditi muhombe changosara kutotambidzwa mukombe on the bed.